Panguva ino the ruling party ZANU-PF yaiswa panguva yakaoma. Tiri kuona kuti as the police and the riot are flocking muCBD muguta guru reHarare, panguva ino vachiona kuti Harare ndo yatiri kuona kuti ndo yanyanya kuti chamukei pauchenebhula wayo, but vachiona mabombings achitanga kuitwa muHarare, panapa tinoona kuti mapurisa otanga kuwedzera ari kudeployiwa nethe regime muthe CBD. Kuti wasubscribe or like on the page kuti pina pano pa address inobuda ichiitwa naBhumshogeza Mzora Nhasi. Bhumshogeza Mzora Nhasi anouya panapa achikonfirma, achikurukura nemacitizens aiwa in the shortest update aiwa yasati akamboita, achipaudza kuti zvamuri kuona izvi zvakaitika aiwa the previous night, aiwa tisu tatotanga kutoita unhu hwedu, tatotanga kutoita action yaauya akalabela akati the signal. This is the signal the whole Zimbabwe was waiting for. This is the signal yatoona kunyange naBlessing Muhlanga. That's why ari muusungwa panapa vachinzi what is the signal yamaitaura. Panguva ino tichiona kuti Bhumshogeza achitanga kuexecuta the signal yakatanga kuitwa neZulu, and from yesterday up to the 31st they are saying we're going to continue to deliver the signal. ZANU-PF panguva ino iswa pama1 panapa zvainzi kubuda pachena kuti vakomana ava amenovaka pabuda. We are not sure. We are saying this with regard to kumapost ari kubuda achitaura pamafana naBhumshogeza nemaaddresses ari kuya achideliver pasocial media nyanya paYouTube. Panapa Bhumshogeza achitaura mashoko ari kuya panapa achitaura achiti tatanga nezvigananda, we send the list rakaburitsa raya revanhu vakatilabhela achiti zvigananda vari chiti vakasekula mutungamiri wenyika achiti we are going against you. Panapa tichiona kuti some of them mabusiness avo mapremises vakaita sana Wicknow the likes, they've already been bombed, they've already been attacked. We do not know who is next. We do not know kuti is this the Zimbabwean leader or ndevamwe vari kutevera. Panguva ino tiona the ZANU-PF aiwa nemasponsors ayo vari kunzi zvigananda vachiswa panguva yakaoma. People now they are now interested and agitated kupinda mumastreets kuti vakwanise kuratidzira, because they are now knowing kuti aiwa kunyange the government yaitaura vachiti aiwa security forces they've been deployed, but security forces actually they are failing to catch those who are bombing the vehicles, the premises ezvigananda. Zvazoratidza kuti aiwa people now they are getting confidence in Bhumshogeza nezvari kuya achitaura. Panapa tiona achideliver a signal, people they are now watching the removal and they can't wait to see the regime pushed out. Tudze mafunguro enyu motokudi pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu. Tudze mafunguro enyu, subscribe or like, shut on the bell icon.